Right, muri yeZimbabwe ndiripo padare ramadziabba Noresti zuva ranhasi. Ndina vatete vangu vari pano wandiroda kuti timbokurukure timbonzwe kuti ivo chii chawapusha kuti vangu vachisvika pano padare ramadziabba Noresti. Watete makadii? Tipeni makadii. Tinofara hedu. Right, mungatitsanangudzirewo kuti imimi munoita nezvei? Ini ndiri sex worker, ndo basa rangu. Alright, aiwa tinotenda. Saka chii chakupushai kuti munge muchisvika pano padare ramadziabba Noresti? Panapa ndauya ndida kubatsirwawo because munoona basa redu rechisex worker unosangana nenjodzi dzakasiyana siyana. Saka zvimwe zvacho zvichida kugezwawo mamhepo. Hazvizogona kuti ungoramba uchingorarama uri wega nokuti unosangana nemhepo dzakasiyana siyana. Varume mumwe nemumwe ane mhepo dzake. Saka mhepo idzodzo iwe ukarara navo unosara uriwe nani unadzo. Pamwe pacho unosanganawo nematsotsi, mhondi, vanhu ivavo nemasex worker hatisiyani. Saka unongofanira kutobatsirwa kuti ukwanise kurarama zvakanaka. Alright. Tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Ndiri ipapo ndoda kumbobvunzawo zvangu kuti imi munoshanda sei? Munoita zvekumira murodhi here kana kuti munoita sei? Mazuva ano handichamira murodhi. Asi kare taitoendawo kumavenues uku. Totonomirawo murodhi tisinawo kupfeka. Asi nekubatsirwa kwandakazoitwawo panapa namadziabba handichamira murodhi. Ndakutotsvagwawo ndakutoita nge munhu ari muofisi. Saka pakashata. Aiwa tinotenda. Asi pandoda kuziva ndepekuti imimi pamunenge muchiita izvi pazuva mungakwanise kunge muchirara nevarume vangani? Maximum yangu kana let's say toti kubvawo makuseni kusvika around 6. Kuma 7-8 ndozama. Alright. Munenge izvi zvamunenge muchiita izvi imimi wacho munenge muchinakirwa nazvo here kana kuti munenge makungoita zvekungoti ibasa riripo? Zvazvinoita zvakasiyana siyana. Brain dzangu ini ndendakazviudzira kuti ibasa. But unozosanganawo nemunhu anogona ka. Ukasanganawo nemunhu anogona ndopepe kuti unozongoti shamwari chimbodzokorodza bata basa riri wambobata paipai. Saka munhu iye hauzomubhadharisi. Unenge wakungoti 1 round reri kutanga ratatawira ndiro unobhadhara. Iri ratawirirana here takungodzokorodza nokuti munogona kubata basa. Aiwa tinotenda zvikuru. Asi tiri ipapo atingati here isisu madziabba Noresti wakukurudzira chipfambi kana kuti chatinoti chihure mukutaurwa kwazvinoitwa nevamwe vanhu? Kana havazombokurudzira chihure. Asi ungoti sezvo ndendauyawo kwavari ndiri pabasa rangu vanotozongondibatsira but havatombozvidewo havakurudzire chifambi. Tinotenda zvikuru. Saka mukubatsirwa kwamuri kuita namadziabba Noresti zviri kufamba zvakanaka? Zviri kufamba sei? Muri kuzviona sei imimi nebasa renyu kubva kudhara musati makuuya kubatsirwa nepari zvino? Mazuva ano ini zvikundifambira handidi kunyepa. Kubva pandakasvika pano zviri kundiitira. Kana vese vandakauya navo vese vari kutenda kuti aiwa basa riri kubatwa zvakanaka nokuti handichatomboende kubhawa ini. Ndakutoenda kubhawa zvezvokuti mufesi anenge atonditi bhebi nhasi handi out. Ndototi ndikwanise kuenda mubhawa but inini pachangu kutoti nhasi handina client rega ndiende kubhawa kana hazvigoni. Aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Pane here mamwe mashoko amuri kufungidzira kuti masiya amungade zvenyu kuti vamwe vazive vari kunzewo? Mashoko andoda kungotaura ndeyekuti vedu vemadziabba Noresti vanogona. Aiwa basa ravo vari kuriziya munhu akanyatsotumwa zvakanaka ende haana godo haana shanji zvezvokuti anokutorera chipo chako kana vanonyatsoita zvinhu zvavo zvakanaka. Alright. Aiwa ndinotenda. Right.